Zaita Seiko mwanawe. Amazako ingatino dibaira. Amazako ingatino dibaira. Sandidaro mwanawe. Nokeri goleria ria, regoritrencha vanuria. Goero ronda itana zvangu nousikana wangu waenzi Rudo. Zvino Rudo zvaakaona kuti ndaritrenchwa, akatanga kugebha wena, akazisabatike nokuti ndakanga ndisina kashaki. Zvino inini semunhu aifarira mumu wake ndakagara pasi iri ndingaita sei kuti mwana uyu anzwisise kudzokerana neni. Ndobva ndati regai ndiende kuchitungwiza ndonoona Mr. John Chibadura. Ndokubva ndafamba inini kuenda kuna chitungwiza kuya. Ndosvika pai pamabavisa chitungwiza ini koko. Baba aripo. Zvakanzi baba aripo. Akati ndinoda kuaoda. Zvakanzi alright. Chop Chibadura akauya wena. Ndokubva asvika pai. Zvakanzi alright mfana. Ndingakubatsirei chimfana. Nakati ndomukoma. Nyaya itikava ndeyekuti musikana uya wandadada naye ka mazuva ano agebha. Handiziva kuti mungaenderi ngomudzo hwaandoro 2 weeks chete. Maybe ndingagona kudzokerana naye. Zvikati naChibadura. Alright, rega nkamuone. Ndikubva taperekedzana naChibadura. Ndini uyo kuenda kuna Rudo. Ndini uyo ka. Ndini uyo ka. Ipaya indobva ndasara ndakamira seri kwehechi. Chibadura ndobva aenda pai. Tarisei mwana uya wanike mwana wacho ipuleti wina kuti ataure zvakarambira mumwoyo. Haana zvakataura ipapo. Inzwa zvakafunga. Dowa. Zvikanzi onai dzimba dzakamira mutorwa nemutorwa pamusana perudo. Onai dzimba dzakamira mutorwa nemutorwa pamusana perudo. Kudai rudo hama dzangu we. Kudai rudo hama dzangu we. Rudo runokosha amai we. Rudo runokosha amai we. Rudo runokosha amai we. Amai we. Chibadura wena. Zvikati mfana. Sikana ndamuona wena. Ali late manje. Pachichenjera akati wise ndingazatora futi. Manje so. Semunhu akanga atimwa muhombe ndobva ndabvisa mubairo wangu wemari yandakamupa. Ndobva taonekana ndokubva aenda. Neroti ndiriwo muchingwiza imomo. Ndotegaira.
Amonaenda zvinokunoona wababaritsoka svikei pai ndokuona pana amai handishayi ini kuona hai amai handishayi babaritsoko aripo here pano zvikanzi vaende kwavo nini havazudzoka ba ini finish ndokubva ndadzoka neroti ndiri muchitunguza imomo ndokubva ndafamba handambotora nguva yakareba ndobva ndasvika kumapeshamari yangu iye muchakabva ndisiyawe system tazvida ini mwana mai wezvira wona kanyaya iri apa ndoonohwisa nyaya rudo ndani chichi unongoudzawo rudo 1 or 2 words system semunhu akanga azwa nyaya yangu akangobva angofunga kuti regai ndikunoitawo zvandoita ndobva taperekedzana ndokuenda tasvika paipaye system akati kuno musikana uya amutarisa kudai wanike masika akanaka wena kuti ataure hana zvaakataura ndezvaakafunga ipapo zvaakafunga inzwa zvikanzi anotyiwa hataure manyepwayo anotyiwa hataure manyepo anotyiwa hataure manyepo ayo anotyiwa hataure manyepo anozosiva chete kana achinge azorapwa zvinozorwadza chete kana achinge azorapwa wakadzoka waina system zvikanzi jambo mwana ndamuona waina zvino wochenjera kudyiwa paya waina ini kuti semunhu akanga atimawo shamwari yake ndakabvisawo mubayiro sezvandakaita pakutanga ndobva taonekana ndobva aenda kwaienda ndobva ndaenda neroti ndini uyo ndoinda ndini uyo ndini uyo ndini uyo ka ndini uyo ndini uyo ndini uyo ka ndini uyo ndini uyo ndini uyo ka dhuma ndobva ndasangana namukosori nyanga yenzou tuku ini zvaita zvichena nekukasika ndobva ndapira nyaya yangu kuna nzou ndakati anzou nawiyo vanzou vakanga vainzwa kare nyaya yedu kuti takamberi taitaura havana kutora nguva yakareba kuti varespondewo nyaya yangu ndobva taperekedzana ndobva taenda kunoona musikana uya tosvika paipai ndobva ndasangana ndakamira hangu kunze kwehechiwe ndobva waenda samanyanga vakangoti fambei svikei paya ndobvawamira ndokutanga nekukosora zvavo zviya vachipedza kukosora kudaro izvo zvavakafunga ivapo inzwa Sugar pie, uri wangu wepamoyo you are my sugar pie uri wangu wepamoyo you are my sugar pie you are my sugar pie you are my sugar pie vakadzoka wena samanyanga zvikandisawira mana ndamuona wena ndangosiyawo ndatauro uri mwe chete handizivi kana atinge andidzwawo ine zvakanaka maite enyu vedande ndobva ndabvisa mubayiro wangu wasingataoneko zvino ndobva ndapa mutukudzi vaya ndobva taonekana ndobva vaenda kwavaenda nendiwo ndichitenderera ndikudzoka neroti ndini uyo ndiri kutsvaga chete ndini uyo ka ndini uyo ka muroti timadhuma ndobva ndamisawo rimwe bhenzi yayo uyewo shamwari bhenzi yobva yapfuurira waya yobva yaenda ndobva ndasara ndakabata zero nguva shomanana iyoyo kwabva kwasvikawo dr love matavire ndakati zvaite zvandakandichida zviya nekukasika semunhu akanga ane nyaya yake ndobva ndaipira kuna matavire haadambotora nguva yakareba kuresponda kunyaya yangu akabva ati kwandiri zvakanaka inzwa zvakatanga kuita ipapo zvikati naiye ndikati ko zvinoonosekeko shamwari uda kuti ndigare ndisina musikana here
zvakanzi handi tinomuona ndobva taenda wena tasvika paya paya ndobva tasati takamira kubhirichi takandifamba at least about 100 meters away from here matawira akaita saizvozvo wena ndobva afamba kudaro ndobva asvika padhuze negoronga abva amira ipapo sezvisina iwo rudo uya kaenda kunorasa marara kubhini wena wanikei ndobva kanga pakamira mataviri zvino mataviri akangonzwa chiti kamunhu kepefimo kuti wa akabva aziva kuti yes pane mwana izvo zvaakaita ipapo dowa zvikati ndiwewe kawanda kandakasarudza pakati perudzi rwemaruva akawanda nasiwo ndirazizawo kuti yauchandida ndakumbuka saka meza dziyobuda ndakumbuka saka meza dziyobuda ndakumbuka saka meza dziyobuda mataviro ewe akadzoka wena zvakanzi wena iwe zvandanzwa kaka mweya kachoka ndangozviziva kuti pane mwana wena ini semunhu akanga atumwa shamwari yake pamoyo ndokubva ndabvisawo mubayiro wangu wandakamupa ndokubva taonekana mataviro ndobva aenda kwaienda yanda kumbonoenda ipapo neroti ndini uyo ndoendazve ndini uyo ka ipapo majika iri murodhi kudaro ndokubva ndaona bhenzi iya iri kudzoka futi wena indokubva ndamisa chopu bhenzi iyo indobva yamira wena yamira kudaro indobva ndapinda mukati imomo chopu ndobva ndagara ndokubvara jo bhenzi ndokubva yasimudzwa yakufamba zvichoma nochoma ndobva ndati cheu ndione kuti ko munhu anditakurawo ndiani ndobva ndaona ingawani ndivasawira ndiblazo chopa zerura chimbetu ndikati sawira senyaya yangu yandakanga ndapira kuna vamwe wose iye akanga akuziwo nyaya iyoyo zvikani nachimbetu izi ndikati handei kashamwari tinongomuona chete unongotaura one word ndoziva kuti iwoka unosainisa mapepa iwe zvikani nachopa hande ndobva ndafamba wena tangoti fambei ndobva ndasvika padhuze negedhi raana rudo ipapo kaitsvaira payandi wena kuti chopa ataure haana kuda kutaura wena izvo zvakafunga ipapo inzwa zvikanzi vana vama vanosimuka wani vachipinda mumambure nenguva iyoyo wena chimedu akabva simudza bhenzi ndobva taenda wena iwe tangobva ipapo ndobva semunhu akanga atumwa munhu muhombe ndobva ndabvisiwo mukono wangu wezana remadhora ndakati ko moendawo muchidorowo peturu nokuti mazuva ano mota yanyu inenge inodhura ndobva taonekana chimedu ndobva aenda ndobva ndaendawo kwandaenda asi handina kumboora mwoyo ini tu neroti ndini uyo ka ndini uyo ka chingobva ipapo ndobva ndasvika kumba kweshamwari yangu muchakabholena ndidembo zvakanzi wauya kankwasha ndauya baba zvakanzi zvanetsa zviko ndakati nauka iyaya ndakambokupirai paipaika zvino ndandichitika munongo ndimiwoka munogona kuti semuhombeka
demba naomboita naro shamwari ndobva taperekedzana ndobva taenda pai tasvika pai indobva ndasara ndakamira pakabridge pangu paya ndobva afumba zvishomanana asvika pai haana kuda kutaura zvakawanda wena zvakaita ipapo dembo izvo zvaakaita ipapo donzwa Demba kwandiri zvikanzi jambo ndaidzowo kutaura shamwari ndataurawo nepandogona napo semunhu akanga atumwa mungu wake ndobva ndabvisawo mubairo wangu ndobva ndamudamikidza ndobva taonekana dembo ndobva aenda kwaenda ndobva ndaendawo kwandaenda nenguva iyoyo neroti ndakada pane vandisina kuona regai ndinovaona wedhorobheni ndini uyo ka ndini uyo ndasvika kuna sekuru fembera sekuru Thomas tavirenyika mukanya ndikati kuna sekuru ndakasvikaona vari pamusangano zvavo ndobva ndakumbirawo semunhu akanga aine tsika dzakewo svikei pai ndobva ndati kuna sekuru ndimika munogona kutaura nhau idzi ndanga ndichitika munondiudzirawo musikana uya rimwe chete zvikanzi ndamukanya kuzvino kana asingade kahamanikidzwa ndakati aiwa kasekuru zvinombo tinovirewo mugota here ndikukatsika sekuru vakadzwa nyaya yangu zvikanzi rega tinomuona ndobva ndapambidzana pamwe chete vatapinda motokari mavo ndini uyo nayo vatapamba ndokusvika kumapaipai ndobva ndasara ndakamira panzvimbo chakuchiya right mukanya vakati vatipambei ndokuona vakomana vaviri vakanga vakapfekawo zvikepesi vachipfuurawo nerodi iyoyo zvino vakafunga kuti musikana uye manje atorwa manje izvo zvavakafunga ipapo inzwa donzwa matebhura kani matebhura musandisiyewo vakomana musanditorere vakomana ndingamuke ngozi inga ndiye tete wandinaye vakomana mukanditorera vakomana ndingamuke ngozi wokoyo mbana wokoyo mbana wokoyo vakomana musanditorere matebhura vakomana musanditorere matebhura inga ndiye tete wandinaye babaka vakomana mukanditorera matebhura vakomana ndingamuke ngozi niniyo wondo neni chamungere
Ziwe amashewe. Nguva iyoyo mukanya vakadzoka wena zvikanzi musikana wenda muona wena zvinonangosiyana tauro matatu maviriko hameno kana achinge anzwawo semunhu akanga atuma vadhara ndobva ndabvisawo mubairo wangu wasingagoni kutaura iko zvino ndobva ndati kwavari oisekuru tozoonana ndobva taonekana ndobva vaenda kwavaenda ndobva ndaendawo handina kumboona moyo ipapo ini tu ndakati right vese vaya vaya ndavatuma zvinondodi ndiani waninganzwa kokupedzisira manje neroti ndini uyo ka ndini uyo ka ka tuma esakana imfano kwakulawayo majaivani ndikati mfoyo zwana konapa kureitava konapa zvakanzi wina mfana ungazonjalo wena ndakati aiwaka nyaya yemusikana uyaka zvino akanga ainzwawo kani nyaya yacho iyoyo zvikati namaji nguva iyoyo akapimwa kuti ngeibhika ndiri kutorawo chinyi musikana wovako zvikati namaji wena mfana uza kupa kuvi uza kupa kuvi lavavazi vavantu uza kupa kuvi uza kupa kuvi lavavazi vavantu manje so moyo wangu wakagwadza ndikati zvinoma ndinodiwa handina kuoneka ipapa ndakamboenda neroti ndini uyo ndaendazve ndini uyo ka ndini uyo ka ndobva ndasokanasha demboyo zvakandinayo shamari konyaya yakazovifambisa sei ndakati aiwa inenge yapadhuze zvakanzi hari ndatingopfuura chimwe pashoko iko china kwatinoenda ndobva ndasvika paipai ndobva ndasvikaona musikana uyo aripo zvikati nadembo ndizvo zvakaita ipapo inzwa kapakeji kangu kakanoka kusvika wena kubva rudo wako ndiramba wena ndakati hambino rega zviende rudo wandiramba iwe kaniwe